Yani kwa yani poto ndimi. Rabikwa na nemkwasha wangu na sisi. Ndio business ravanoita. Tuche mwa rizuvurike baba. Aiwa. Wazukuru wangu kana kumasango aiwa. Matenda. Anasoko. Ana mhofu. Aiwa ndinotenda ini. Wazukuru wangu chiro wakaenda kumasango hava kubikirwa sadza vachikuta. Uyai kuno tichivesadza. Kubikira pano. Agavabika timunganirike sadza. Ekubikira neZimbabwe. Tinotenda chose. Tinotenda. Ndina kumboziva kuti ndo mamirira zvakaita kudai. Chipo kai? Ya, tinoita namukanya tinochengeta. Ichoka icho. Asi zviri kwako. Ndosaka unoonekwa. Dai ndikasakubata ine huro. Ayo. Ndikangoona huro ichi. Icho chimwewo chikamu icho. Tochibatanidza ipapo. Hatichika. Aiwa. Futi. Manje zvichava zviri kukunetsa zviri kubva kwamai. Aiwa, kondiyanda tichikwe. Akuti takaripirwa tumabati twekuti adaire. Aiwa, tinotenda namukanya. Nemukwacha mutupo wake ichi imhofu. Handitika. Aiwa, tinotenda. Tichamutenda futi. Vakomana muziva ndinoita mitambo ngapano. Kumasango nevanhu munenge mafembera chaizvo. Ndinoita mutambo umwe wekuunganidza vanhu. Neyake poti. Nezera rake. Akawanda sekuru. Kwete iri. Anosvika matatu mwana tichifambira nyaya. Asi rakura. Iri sadza iri vanhu vese vanokwana kumasango iri. Anokwana. Mwana wese anopinda. Manje iri riri kumbogara muno mudare inchikadira munhu wese irigadzika apo munhu wese achipinda muno nchiti uri kuriona mboto iyi ndakarounzikwa nanamukanya chaizvo zasiye ipapo iri riri kutombogara usaribudisa muno aiwa musaribudisa muno mutupo ndiri kunoziva musabudisa muno mutaurika pida sokozvo mugadzika ndatenda handiti aiwa takamuzwa ngapatuziva tinotenda hayo midziyo yenyu ngaikone muchinguzirei ndanzwa kufara nekuti zvamaita izvi mutupo nemutupo uchadya sadza rinobuda imunhu uchangamiri saka dikita rashanda ngarisaindiri pasina ngazvionekwe zvamafambira avabhundi rakakura dai patoita mutambo nhasi matobika asi hauriko hau mutambo titori nemutambo manje manje hausi mwedzi unohwe kana motera unohwa tine mutambo webira saka tichazivisa futi vanhu kuti ndine mutambo webira ndinova zvikuru vangu wada kuitirwa mutambo webira takambovagadzirira musha wavo ukachena saka vanewo chikaranga chavo chavanoda kuitirwa saka taakuzonavabikira doro saka ndoimba ndo vachatobvisa matsva kana variko vakaona chivhitivhiti vabva vaziva kuti sekuru vagadzira hari kubikira sadza neuyo mumasango vatovapo mufaro wangu mukuru tinotenda changamisa havasi vana vese vanodai havasi vana vese vanodai ndinotendwa asi havasi vese vanodai makamboya pane kabvunziwo karongati hanzi makamboya pano here pamwendakavatuma kuti gadzirai poto takatokuzivai changamiri nokuda kwamukanya tinotenda mavhidhiyo avanotumira iwaya takambozosanganidza nawo nazvo chandida kutumai tumwe nebhodhi pano tambonza zvingoti zviite seizvozvo handitika
Chisvika panhu muchemo wakabata kuti aiwa ndinotenda zvinotendwa chesazukuru tongwese dzinoona changamiri sezotazongosvika changamiri kokoshimba vati idare handina koko idare shumba vati idare aiwa idare msukuru wangu aiwa idare shumba vati idare aiwa. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. aiwa potera ndinakisi tausvinyirana nyeri ndavati uyai kuno muone poto batsira ndatsvakirwa nevazona vanondikuta ndinoda kuvapangira kuti twenyu tudiki onai poto ndatsvakirwa nevazokuru zvipo zvemaoko munogadzira sei kumapoteji ndakugadzirawo tinogadzira zvitori nemaforumu azvo nealuminum nefu motogona kugadzira motosanganisa wobudisa injale vamwe vane zvipo zvaonai indine changu vamwe vane changu zvipo hazvifanani zvisinei vazukuru pamuchende makukurukura changamiri mhinduro dzasekuru ihombo zvamunoziva kuite zvamusingazivi chazopiwa zvenyu nguva yekubvunza kana kuzopawo zvichemo kana zvimwewo zvasarira muzonzaikozo zviyambwa yenyu. muzukuru wese anonzwa kuti mhinduro dzepano ihongo kana kuti kwete achizoona chivhitivhiti musi wanouya pano angada kunzi mhinduro dzepano ihongo kwete todziziva changamiri munenge mubvura kwachachaye munguti mhinduro dzepano hongo kwete kudi wakaba here ndakaba dai makaita mubvura kwachasekuru vanhu vese vaipera kufira kutorongo ikati ai handingatauri matarika ndichingotaura chete ndini badzi ndiri kungotaura chete iwe uzi kudaira kana ungokutsurira vanhu vanozonzwa kuti uri kudaira here ndizvo here kana kuti chaunoziva chausingazivi kwete pausingazivi ndokuratidza ndini mungu kwete dzimubvura kwachaeresekuru mhinduro dzenyisi so kwaikona kuti chiva toda kungodya chete handisini ndakataura kuti usamwa adoro wedu ticharimo unorima wavo mkuva iyo Oh. unofa titorai ngoma neuyu nemasisi munomudira ugumire chaizvo uri kuti musi waunofa ndipanitoke pafiwa nemukuru wenyika musi waunofa iwe iwe ngauzvitarise hazvizvitarisei kana nhamo yako chaiyo chaiyo usambogara ko wakaigadzira kugadzirwa nenyika tinotenda wakashandira dzimba ukai tinotenda ndiwe uchanzi vanzi unongofai unzi nyika ikasakubatsira wakabatsira wangani vakawanda nevanga wasi kutokutsvagira upfu iko zvino uchikurarama uri musi waunongofa ndo wanoya nemasaka anongwana dzabhumi eupfu mazukuru kufara zvangu ndokuti musunungukewo ndikatsamwewo pano munondidai vanozviziva vanozviziva kuti ndinokumbuka asi ndinofana kufara nemi makambotsika here mukati mematare vairasoko hanzi vachangamire makambopindirwa mukati mudzimwe dzematare kunguva kumachechi kana mapostori ese matare ndamunzwa zveupenyu ungona kuita handine urombo pandinotadza mondiregerera handiti maikura nana baba kumusha nana sekuru haigona kuruwa nechiwepo asi pamwe unenge usina chawatadza kati pamwe pacho unongoda unzongwari ndizvo ndosaka ndikuti pandinotadza mondiregerera
Makambopinda mukati mematare iri mukataurira kuti mukati memusha wenyu maitwa chikaranga. Vanzi makambopindira mukati menzvimbo dzematare kana kwamunobatsirwa mukaudzwa here kuti mukati medzinzara yenyu maitwa chivanhu nakare kare hongu kana kwete? Mukati medzinzara yenyu maitwa chikaranga, asi chikaranga chaibatwa mukati medzinzara kwenyu. Pari zvino hakuna anochimisikidza chikaranga ichocho nekuti dzinzara renyu rine mupatso. Mumwe nemumwe anomira nemhuri yekwake. Uyezve chero pamuri vana mune kusarurana. Namutogoni kuwirirana pachenyu. Munogara muchitongana misoro basi. Hazvina kutanga nemi, asi zvakatanga nevabereki venyu. Ndivo vakatanga kusawirirana kwavo. Vamwe vakasiya vana vasina kuwirirana. Vamwe vakatofa. Uyezve muri nherera chaidzo. Ndikutsvaka vabereki venyu, ndikuvashaya pano padzimbavo. Muropanzwa. Handichaoni baba wenyu, mai wenyu, handichavaoni. Kuti vari papi. Ndiri kuvaona zvangu tichisangana uko kwandabva uko. Ndokwandiri kuvaona vari. Vhuri renyu raikuchengeta ine raikufambamira yapasina. Vasara vese dzahama zeropa renyu nai. Asi havaratidze kuti ihama zeropa renyu. Vanokusairirai kure kudai. Kana mukada kuvaudza chamasangana nacho havagoni kuchitambira. Vanokusairirai kure kana kutukai kana kutora vamwe vana kuisa muhapwa imi muchiraswa. Ndiyo pandambotaura paya kuti pandatadza mondidini. Ndo zvandanga ndichitaura izvozvo. Ndichiti makakura muine ana baba kana ana sekuru mumusha aigona kukuruwa nechiwebhu chawatadza apa dii. Ndo chivanhu chandanga ndichitaura. Muropanzwa. Manje inini ndiri kuona ushereketwa. Unasuru jena mumwe chete mukati memusha wokwenyu. Ari murume mukuru. Ari asara kuita baba. Ndiye akamisikidzwa kuti ndiye baba kwamuri. Asi haana kuchena manje ake. Chero akauya kwandiri ndomutaurira. Ndinomunongedza kuti uri muroyi. Muropanzwa. Handisi kutaura pamuromo pekuti ndiri kutaura pamuromo pekuti tiri kuhwanza nyaya. Kana ndichitaura so ndiri kurevesa zvandiri kutaura. Ende ndiri kutomutokonya kana achida anouya achindiona ndiri pano. Handisi kutama pano. Ndiri pano. Ndimuudze uroyi hwake. Uri pachena ine handisini ndega ndatanga kumuudza kuti muroyi. Ende ane utsinye. Madira anoita kuchengetwa nevana asi achiita kutsinye. Ende anoti akataura nemi achinyeya mumwe mwana anonomutaurira. Achipedza ikoko anonomudza uyu. Anoita kuruma achifuridzira songe mbewa. Madira anoita kutonga vanhu nekugadzika vanhu matare pasi. Chero pakafiwa hamuna avigwe murinda umu asati atonga matare. Kana kuti asati ataura kuti chii chaitika pano hazviiti. Mukangozviita iye asati avepo chero panofarwa chaipo chaipo vanhu vanopedzera vasingachagari. Auya kuzodzorongonyodza zvinhu zvese izvi. Andaunzi ndiye anotonga chete. Matare nematare ndiri kumaona achigarwa mumhuri yenyu asingaperi. Ende munotomutya. Hapana zvamunomuita ende naye anotaura nemuromo wake kuti hapana zvamunondiita. Fambai chero kwese kwamunoda hapana chamunondiita. Hanzvadzi nehanzvadzi dzake havachame muromo uyu. Iye aripa munomutaura asipo. Achingosvika apa badzi mese mavhara miromo yake. Ndo munhu andikutaura vanaka. Indotaura chokwadi ke. Handimboswere kunyengerera kana kutenderera zvinhu kudai. Inini kana zvinzanzi kwaigomukwira gomuputirira ine handiiti izvozvo. Kana kare kare ndichirima mumunda mangu chaiko ndaita kurima nepakati. Izage changu nepakati kudai. Haya chekutenderera munda kudai zvona ndopedza ndini asi nditanga nepakati. Ndokuti zvisandinetsa. Muropanzwa. Imi vana imi kushanda munoshanda. Rimwe basa tatiriona iri. Asi kwariri kuenda hapana. Chamunobata nemaoko chise chinoparara. Mukabata pfuma yacho kuti muzoona kuti yaitei panosimuka dambudziko rinoparadza pfuma iya. Chamazoita mangwana hapana. Zvimbiso zvamunopiwa nevapenya hazvigoni kuzadzisa. Uyezve musha wenyu wapera kupera vanhu kuti kutyika zvake vanhu vachipedza. Makatadza vacheche nevacheche vadiki nevadiki vachipera. Hakuna ari kurarama mukati memusha. Angoda kusimudza musoro go. Ada kusimudza musoro go. Ada kusimudza musoro go.
vanhu vapera kufamba Awo kuchangamira. uyezve pakanzi pada kufamba ufambira mhuri ndianenge ari pamberi indonamata Ndiye machechi. ndenda cheche asi cheche handiti zvakanzikana uchitanga kuenda kucheche kana wasiyana nezvakaipa unotanga wasuka zvakaipa woenda kunonamata musikavanhu unoda kuenda sei kunonamata musikavanhu iwe uri kuziva kuti une zvakaipa zviri kumba musikavanhu achanotambira munamati yako achiti chii Wanda nemagemenzi. saka paandikaitaura kuti kwai apa ndonamata anenge achiti apa ini ndazombomunzwa dauti azomboti dairi kuti kunamata kwake kuri papi ndomuziva weri ndokaramba kweri ingada kufunza kuti bhodho ramwana rei ndidaka kuti mwaina kuti muene bhodho ndokuziva iri yamuri vazukuru vandakambobatsira ndaita vazukuru vaya nematendo zvino ayo zvaratidzwa kuti muri kufambawo kumatare ndiketiendesere sekuru zvakati pamwe kune zvamaimboona vanhu vachibikira muzvibhodho zvakadani kumasango zvino yaidi kutsanangurire vazukuru misha yamunogara irariki mitsito inosvika idzokisi dzinochema masiza achibhururuka zviremwa nezviremwa remwa vamwe vachiuraya nyoka dzamusingazivisi kubva kupi kuvatiwa muchiwatiwa nezvinhu zvamusiri kuziva kuti zviri kubva kupi usiku urupanzwa ndopandataura paya kuti pandotadza mundirekera ndokutadza pangu panoita ndinobvira kunyatsotaura zvese murupanzwa ndonhau yandinenge ndichida kuti kana muchinge masangana neni muzive kuti mandiona musazoti hamuna kundiona ini mandiona mwafamba muchida hamuna kundiona ini mandiona mozoti sekuru shumba vaya vaya hatina kuzombovaona izvi ini makandiona chinondiita kuti vanhu ndivatiti vakandiona ndo zvandinoita kusapona kuda kwako asi naurwa nditsotso iwe mukadzi iwe unonzwa kufamba kumusana kusika rudzi yako futi kunorwadza ubva wanzwa zvimwe zvinhu ka handiri kuona ruvara rwomwana ruri papa pazvimatenda angwa ndo sika rudzi yako zvainogurisa ndizvo ubva wanzwa chibereko chacho chichirwadza chichibanda chaizvo chichiburisa zvinhu ngwarire kuita chirwere chenhutaundisa mumwiri wangu yasinde kurapa nhasi hazvichaitiki zvakare chakatozouya futi chikauya pa 2010 chii ndiri kutaurira haa ipapapo hapanomira zvakanaka apa paita unye vandikuti kutsanangurewo unye zvekuti vanhu vevakadzi kana vanhu varume dai muchindinyara nhaika manje kuti mundinyara hazvigoni nekuti ukandinyarala unongoda kuti ubatsirikane nekuti inini zviri mabhurukwa mevanhu ndo zvandinoda kuti nditarise nekuti matare kana ndichitaura ndinotarisa kubva apa pasi ndichidai nemunhu saka hapana pandinosiya kupfeka nhumbi tichiitira kuti nyika musafambe makashama asi kwandiri makashama zvirizvo mwanangu ndoda kuti urapwe chirwere ichocho chine unye hwakutobuda mauri zvokuti ukaona ruvara rwadaiwa mangwana handidi kukushaya ndozoshaya mumwe munhu anozondikanzirira moto ukaona ruvara rwadai harusisina kujeka nai mungwereve ndichida zvinhu zvakajeka ndichida zvinhu zvakajeka ipapa saka ndoda gwara kuti zvinake asi randiri kutaura nhasi iri mukaita zvekutamba munoona kuti mumusha menyu munofiwa nechirwere chandinokuda kutaura chine munhu mumwe chete hatisandapedza kutaura mwana chine munhu mumwe chete anoramba achiita zvinhu zvipi ane maringeni wandiri kutaura nezvani nezvake mune maakafamba maakabata zvinhu zvisina kuchena nhasi zvaakupandukira mumwe zvokuti chero ramunobata nemaoko makasungwa maoko nemakumbo hakuna kwamuri kuenda hakuna kwamuri kubva kushanda munoshanda zvine simba
handisi kuti amushandi asi chamazopotana chapana kuuya magona ndokubatsira igwara voyarama zvakanaka sezvinoita vanoyo vamwe vanodya vachiguta zvimwe vachipfachura zvimwe vachipanherera vanoyo vamwe vanofamba vagere vanoyo vamwe vane matumba avo konhasi zvarambwi iwe wemba yako haina kugadzikana ine misodzi pamatama murume wako anonetsa sori ndokutaura ari pana sechamumutsa anoshusha uye zvane maziso chamumutsa handi ari pano chakunyatsa kuti kututaurira iye chaichai ndichamutaurira ndimugadzirise pandima dzaari kufambisa ndichamutaurira handiregedze kumutsura ndizvo imba inowakwa kwete nehasha imba inowakwa nerunyararo patadzirana vanhu garai pasi ndizvo wakafunga kuitiza imba ikangani manje hauchaitizi nekuti mese muri pano ndobata uyu ndobata hakuna anotiza imba mese napano izvezvi matomugama hapachimanikirwa muno mukati mejeri chairo mamapepa hapana achatiza imba bata munhu wese pano nowacho uchinyanya kutaurisa kuti iwewe chaiwo uri nyenze chaiwo ndanamwene wazo nyenze chaiye pembe anogara akabata pembe pamuromo odai bati mundungure yaturira pembe kuti ange tujesa tushiri dzimba hadzidi kudaro bai dzimwe nguva itaurawo dzimwe nguva inoda kupfavira dzimwe nguva ukataura wakadzikamira chero ukataura shoko rimwe chete ihoru munhu wemurume anosara achifunga kuti asi chimbuya ichi shoko ratababa iyi rakakure like handikadzirise shoko iyi izvo amanje unopoda kumisidzana nemurume ndo zvandokutaura kuita machonge maviri mumba kuti squatu kuti ange muchari kwazvibhakira oyo hanzvadzi yako ndo zvanoita zvandokutaura simupomera nsiunyama yazo kuti squatu kudai kuda kutomisidzana nemurume uda kuita zvibhakira nemurume iye apedzazvo ndianobva aitanga atanzikwa maningi ndatoenda kumba kwenyu ndikupi kunesa dzakawanda vanasi kumunesa dzakawanda kupavo iya ndikosara nei pakada anenge asingachatobvausandibate wandigumbura usandibate wandigumbura chaizvo ndakagumbuka usandibate ndakatsamwa ndikuruma ndizvo rega kudaro mwana tinotaura tichifara tirega kudaro hasha dzikauya dziya wana nguva kana kutotora ndiro usuke kana kutora nhumbi dzakasviba kuda panze usuka dzimwe nguva mhepo dzepfuuri ndo mweya yatinenge tichitaura kuti isingadimba inokunyangwira nepausingafungiri iko kunyangwira kuti tokonya iwe kuti wakarisa usina kuti tokonya iwe inofurira kamwe yanzvina uchingova tokonya zvaipa inobva yadaiwo yakusiya mumandondo omwe yaiya waakufunga kuti naiwe Robert ndekupikwa ndingaende kunobatsirwa murume akandisiya aiwa mira ndinakwa nhingi kwasekuru shumba kana kwasekuru nhingi kwandinoziva mira ndikuendese ikoko asi nguva yaitika zvinezvi wanga usina kuzvikona ndozvinoita mhepo isingati chakanaka vamwe vakaputsa dzimba dzavo munyika ino havazivi kuti vakadziputsa nei mweya wetsvina chaivo inokugara saka ndichakubatsira ndinokubatsira ini pandatsuurira ipapo asi ndichakubatsira futi kuitira kuti mweya wetsvina uya kana wakuuya usazokufuriri yangu yenye makusikana pana chinoramba muri mugwara chingamiri ndoda wewewe zvako ndoda kuti usiye nyaya yemaziso maziso ako mamwe ari pamberi apa mamwe ari pakati pemusoro mamwe ari kugotsi une maziso mangani pauya mwari nemadzimu wakasikana nemaziso maviri iwo ako aita matanhatu sei augoni ungotarisa kwakuenda sei aurihoriwe mukadzi wako ari munhamo
iwe chikama chaiko kunyatsoti ho hauna chaunobva fambira chipoti iwe wafambira chipoti ezvizvo munhu ukatumwa kunzi enda kunochera ndare mufi hauna kunzi enda unoviga mufi nekuti uchatanga kunetsana nevanhu vakawanda kuti vanoviga sei mufi mangwana uchakumburwa kuti ndiwakauraya enda unochera ndare mufi iwe wakutora chitunha wako unoviga waudzwana nekuti unoviga chitunha iwe kuchitakura ega kunofushira mangwana achanetsana nevanhu vese vange vakaungana panhamo yati waruzvonzi akaviga vanhu vakunzi fukunurai mufi aiwa une musikanzwa iwe mukomana iwe chowadi ane here iwe mukadzi wako iwe mamuda kutaura zvakaitisa akutaura mumwe tete vane zvakaitaura ipapo shuwa sekuru pamusoro maybe mungatibatsira maybe maziso akawanda kuti vangu havana ameno kana vachivanza isusu asi hatina kuwanzei mudzimai wacho patisa hatina mahurire anoita hanzvadzi yamwe ndozvanda kumutsura anoura huri munoriziva watotaura kuti mamoyo ndo paanenge akangotsika ukumba kudai ndo paanenge akaisa chigunwe badzi kudai chigunwe chete kudai angoisa kachigunwe kake ipapa oyo kavadzikamo handiri kutona kuti watokura kudai dzikama hauna chaunobva ukadzikama zvitori nani kuti undikumbire kuti changamene ndinoda mukadzi chaiye anondiitira chai akadira mheno asi iwe unoda kuti utanga kutobviswa mhepo iwe ndare kuti chero ukandikumbira ndikati ndokutsvagira ndichakupa mwana wewanhu akazvidzikamira zvake obva watanga uno hwako ihwohwo wandokutaura pano hauperi mangwana ndinotupa unzi mhenuka kumatare kwoko vanoenda akavapedza vakadzi idai vakadzi vaipera munyika akavapedza ndounyemere ndotange ndokupa mugwara wako vakapinda pakawanda mwanangu muti dai waverenga nemazita waitowaverenga kuti pane rakadai iwe hai uchingovhura banzi mabhuruku evakadzi aya aiwa zvodaro iyo zvandivengesa nevarumesa unonzwa nyaya unzi kuri ukasvika kawane kutanga kutaura nyaya dzedzedzedzedze zvandivengesa izvi zvasa varumesa vakazara munhu vakutondivenga aimasira sekuru aroora aita yake uzoti apa ndopangu kwete ungoti angofamba kuti aita mangwana muchada achakuchengeta waakurwara izvo saka wana pako pekuti apa ndopamusha izvi iri anasoko anzi vanasoko vanga vachiti hatinyadzise mazonyadzisa pane vanga vachimboganira vaya vaitaura vaya ndati ndambomuvimbisa ndikati ndoda ndikasabata muroi chihuri zvese zviri panzvimbo imwe chete achidairi munhu akuseka basi saka zvazvizvo nezvo takasekwa zvisingabviri pana inzwaira shumba vanoroya nhasi zviri pavo kwanaso aiseka chezve nezuro nezuro angati angari pano akamirwa kunzi muye takasekwa chinobvira pano ndaita matare vaira shumba pano akanzi mazviona vaira shumba vanoroya muri kuroyana ndaiti ndikangoti vanoroya kanzi taurai kuti tiri kuroya kuroorana nekuroorana nhasi chiri papa taura yachema yabatwa yanguva yenye mubvunzo hanzi bvunzai henyu zvamuda kubvunza asi zvataurwa nasekuru zvese vanokubvunzirai zvichemo mibvunzo ndonguva yacho inei tine chibayo chimwe chinotinetsa changamira aiwa nyaya dzisina basa isi ndichakubatsira
Toda mubvunzo imwe. Rimwe ndandinaro ndine munina wangu anoita anorasika njere. Ndeda kuziva kuti izvi zviri kubva kupi, kwana sekuru here sembotaura kwazvaiteka kuti zviri kubva kudzidza kweri? Ndataura kuti chiya. Ndataura kuti amboti ndiana. Ndinopana soro jena. Munhu wacho handava kumutaura. Hamusi kumuziva here? Aiwa, tinotenda. Nekuti iye kana zvichitaurwa paakatanga kupenga nepekuti baba vedu baba vedu vakashaika, so vati vachishaika baba vakuru vakasara kumusha vakatora stendi yedu isusu ndobva ava ndobhuti vakuru ndobva vaipatsanura pakati ndobva vapa mwana watete ndobva vaturabva vapa mwana watete. Isusu hatisisina musha wedu. Ndobva uyu mukomana mudiki akasiwa ari mudiki nababa ndobva angoti kurei ndonanga asvika kumagrade 7 ani ndobva asvika akati aiwa indadzokera pai ndadzokera pamusha wababa vangu. Paakangodaro ndokutotanga kurasika wareta njiri. Tangodzokera pabodzipo. Patina kudzokera pabodzipo. Tiri pamwe chete. Zvekwamai handisi kuona izvozvo, siyanai nazvo. Izvo ndezvedzinzarani. Ndataura ndega, musimi mandituma kuti nditaure. Unonzwa chiro zvataurwa nehanzvadzi yangu. Anokuti kurwisana kwacho sekuru. Iye mwana uyu ari kupenga uyu, kana muchimuda kuti abatsirikane kuti zvipere pano mapaona. Ndotanga ndabatsira imimi. Munozova chipo chamandipa chamunondipira zvisina basa izvi. Ndoda kuti ndikuratidzei zvandinoita, zvandinoitirawo vamwe. Ndavasingatombondipi kana chipo chacho. Ndoda kuti ndikubatsirei muzozviona kuti murume uya haana kutikweseri mumusoro make. Manzwa? Ndichaita nguva yekukubatsirai zuva ranhasi. Mobatsirikana zvizere. Mumwe mubvunzo. Pana sisi vangu vamwasi vekutanga mumhuri medu vane dambudziko regumbu. Gumbu rakutorawo makore 20 richirwadza. Pano pamatara munopawana. Zvino kana uchiita usiku kuti chii ini muri ndataura vemhuri. Vangori ari kuita zvimwe chete izvozvo. Ndikati ndiye mumwe chete ari kungoita zvimwe chete izvozvo. Ndiwe kuita. Ndiwe. Zvidaira. Vanhu venyu vese vamasiya kumba vari kurwara, uyai navo pai? Pano. Ndivabatsire papi? Pano. Dambudziko ndiro riri mukati memusha yerombwa chete. Asi chiripo chikuru kupona. Ndizvo. Kana imi kwamakabvira kwese muchiwanzwa varoya makazovaita sei? Varoyi vachona vana baba vakasara vatatu, vanga vari vatatu. Saka vari vatatu asi vaita zvekupumhana kudai. Wekuti umwe wachona akashaika igore rapera tichibva unovakira mukoma. Vanogara vamwe vachona vanogara kwamutoko. Ndobva asi vaneimba muno. Ndobva vaenda kuGokwe, sikwedu kuGokwe. Ndobva vaenda kunovakira makuva. Vachinovakira makuva ikoko vachingopedza 2 days ani. Vangoti mudumbu. Vachingoti mudumbu ndopavakatanga kupumhana vega ipapo. Avawo vana ava vari kumusha vachiti ndimi, avo vachitiwo ndimi. Ndobva vazosimuka zuva rechitatu vakafira mubhazi vakutosvika kukabva kwasara ani wandisina kutaura pano. So kwasara ava vari kumusha nevamwe vari kumasvingo. Ende vari kumasvingo ivavo havatosviki vadzika pamai vavo kuti ani havatosviki kana havatotsiki. Nesu hatitombovazivi. Tate kuchibva kwasara ani wandisina kutaura pano. Kwasara
saka chamuri kuda pona chero kana muda kudzorera munodzorerawo kana manyanya kurwadziwa mishonga iripo yakazara tikutotsvaga muvanhu wekutoti vanoda kudzorera varoi uyai kuno tototsvagawo vanhu vekutoti nhai mavanda kudzorera varoi vari kupiko tatova nenguva maokwedu aya asina mbo bata yakunyanya kuchena kwacho achaita maoko edu anofanira kugara akasvibawo tichidzorerawo varoi mabhizinesi nogona vatanga rokutosumuka padosumuka raunotodai so madondera unozoita so ubva wangodona kuti ndozvatatiitaura kurwadzira ndozvorwadza zvacho izvozvo izvi zvinorwadza asi zvichanaka nda kutanga nhasi nazvinzwa wambaru iwe unoshanda basa ri izvozvi ndachikuita zvemabhodhi izvozvi zvine zvekutengesa nanasisa nguva zhinji ndandiri kuSouth Africa ndokwandaita zvemadeliveries kwazani aiwa ndati kana muda kudzorerawo mukanyatsorwadziwa chaizvo mukabayiwa pamoyo paya kana muda kudzorerawo munodzorerawo kwazvinodii kutoya kwamaita imba yedu ndo iri kurasirwa marara ndati uya kundosaka ndati hamusisina bvuri kuuya kwamaita kudaika zvatongondinakidzawo nokuti iko zvinozvi ndandati wane svonho rese maoko angu akachena haafaniri kugara akachena panyaya dzevaroi anofanira kupota achisviba chokwadi nekuti tinovananga kuvana vacho futi saka imimi ndimi wanda ndichitodedza kuti uyai pano nevamwe vacho vanoda kuroya vaya vanhu vari kuvanetsa muupenyu ngauyiwo variko ndinyatsoroyawo ndakasununguka takatarisana unoziva kuti zvakafanira kuti pane rimwe dare randinoona soko robert randinoona kuti kutora mushonga chete kuti munhu enda unogeza uwane basa kati enda unogeza zvinhu zvokufambiri hazvigoni ndotombotanga ndatokunya mumwe munhu ari kuzvikonsera kuti mwana uyo aone kupona pane pamwe pacho pane pamwe pekutoti uyu unogona kutomupa mushonga utonoshandisa sekuru zvanaka sekuru zvanaka asi mumwe munhu anokupedzerai makuru achitenderera nganga dzese kusvika adzipedza masvikiro ese kusvika adzipedza hapana chinge chibuda ndo pamwe pandinozoti vakomana handiti munhu wacho mupenyu here ari kufema regaiti ngomutsunyawo kuti anzwa kuti zvinoitawo sei zvakumba kwake zvaari kuita vamwe tatenderera sekuru tatenderera taneta kana aiwa ndo vanondodaiwa vanotivatendera kukafiwa kufamily handi vanotengesana semari asi pakafiwa nasisi vangu vanotera bhudhava vakaita zvekutiramwira tikazoenda tikanoviga kupi kwamai kumbereka ende kana nemunhu waari akamboti kwainedzwai kana chii hapana haya potira yachashamu sekuru ende futi vanoziva ndo zvavanozviita vanongotisa chirwere chemusoro ngoti vakangorwara 3 days ndozvavatoshaika ende pane rimwe gore pakashayika vanhu vatatu ende hapana kambosimudza musoro kuti tifa pakashayika tete pakazoshayika baba pakashayika bamunini vachisiyana kuda nemwedzi mina vanhu vachingoti tiri kunamata hapana nda zvokuzvifambira mwari vaita kuda kwavo dzimwe dzenguva munhu anogona kungoita musoro mazuva matatu hakusisini nemusoro otonzwa kuti munhu atoenda saka zvibvunza kuti kunamata here kwavanenge vachiti kunamata kana kuti nemanhamo chaipi chaipi izvezvi pakabva kuitwa manyaradzo akaitwa ugogwe vamukuru ivavo havana kuuya pachibva pazondonzi pakuda kuvakirwa muriukwani kuengana muri ugogwe sokwamashanda ndivaziva kwachivhijiri kwani kwachivhijiri sanda kusvika ndakambosvika kune vamwe kuizvo mabujiri kwamambojiri ava tinotenda shungu dzenyu nhasi dzichaperera pano hapana chakaipa mune nguva muri pano nguva yakanaka chaizvo yezuva ranhasi asi razuro vozotikisa
Ndinamugaya. Hayi wakuti kutukwa ingi. Asindati yazuruma zari yacho. Ngasina mtatu kanaka. Papa ni vanhu vakawanda. Asi ni sekuru ndoda kumboti ivava bamukuru vari kuzvita vambobuda pachena nezvinhu zvavo kuti vana vavo ngati wani kana muchida kudzurira munombodzurirawo kuti munhu azokure pachena unge aine chaasangana nacho ndopanziri kupoti unombodzunyawo kuti ambonzwa kuti zvinoitawo sei nekuti vana tapera dzimba hakuna vakomana vese fanikeza kuti vange vava havana kana musha kana mwana kana ina handinawo uzotsvagawo mukadzi wekuroora uine pano iyi vari kundinzwawo kuva ndinzwa ndikutsvaga mukadzi wekuroora chero nemwana chero asina ziso hake ndinotenda muri pano pamatari batsirwa hai. For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.